Amabaza we there anyadzi mangoma right on the beat Platinum FM Platinum Vibes. I am your favorite musical host Anjonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest. And ripo pamabaza and rukungotsvaga ngoma zvikanzi nemukomana ndinonzi Sang D njenjola inini panyadzi ngoma ndinorova Sang D ndepi aiwa ndiri zvako zviri kuita ndizvo aiwa bo wandudzewo wakati nyaya dzemangoma ndidzo dzako chaidzo nyaya dzemangoma ndondakadzi ndokwangu andisika nekuti zvawatobatikira nangokona muchitoda idzo ndakati anombowadedza anombowaradza kuti aiwa chipo chakawanda chorona nacho chipo but pane zvinenge zvingomiswa ngoti munhu asimukire totengesawo pamusika ndinoimbawo but vazhinji vatozive koza ndisati ndasimukira ndotodawo kusimukira saka panangonzoti Anjondakadzi vapindawo mangura nati Anjondakadzi rega nombokumbirawo request one chete vambosvikawo vamboonawo zvatinoitawo sumuka undorodze chipo chako yeSang D sumuka undorodze chipo chako rega ndikupe ridhimu rangu wabva wandibhilivhisa kuti mangoma unorova aiwabo ndipe tizi aretana me boy Anjondakadzi madi ndikati watagwanasi aretana me boy saka ndikati ndinoimba sandidzi kusimukira Anjondakadzi ndotodawo kubudirira toda kuzvizorawo zvinonhuwirira sina mochiona iri kundikurira ndiri kutengesa pamusika ndinoziziva kwandinoda ndinosvika naMwari wandoda uyu ndopika vanomira munzira ini ndotsika ndiri kutengesa madomasi ndakawana dola ndotenga gasi zvaramba nhasi zvichaita nhasi aretana mibwa saka ndikati ndakaodza madomasi pari zvino akaora ndoipei mhuri pazvino ndiri kuona hora misodzi pamatama ndogara chibongomora aretana mibwa ndiri kutengesa mabhanana zvichaita mangwana tongomirira mukana aretana mibwa ndiri kutengesa makyukamba handizive mbanje handibve mechamba vanoziziva ngoma kuzikutamba vandosvika vakuziva ngoma ndinoshamba aretana mibwai zvinhu zvakaoma ini handidi kunyepa life ndeyangu iyi handidi kufeka ndiri pamusika kutengesa ndoziziva kuti kuna Mwari muchandiendesa asi ndokumbira muzondiendesa kumberi handidi kudzoka kumashure faningaperi Anjondakadzi inini ndakava Josefi pamwe ndozokurora imimi mozoita Mary Alright, on the beat of the Sang D in the comment section undudziwo kuti uri kufunga uchina tiri kuno kumangura anogara muno mumangura tiri pano pamabhazi ari pamusika wake kati Anjondakadzi nanza kuti wasvika. It's all about promoting local talent, local artists, leaving no one, no place behind. Apanyaya dzekurova mangoma. Saka ndiri kuona mese vaungana munorova mangoma here boys tipinde pachallenge. Ndozvainje zvesvo. Ari kuchallenge Sang D tipinde ngoma izvozvo. Mese muri two. Muda kutopinda izvozvo. Saka ndombotanga nemirasta. Ndombotanga nemirasta. Sang D takutongoshandisa musika wako. aiwa bo mchembere uya yokuzve zita ndiani freshman muri kurepresenta kuno kumangura munonyatsobuda nechivapi nemudamba chaimo Sang D unozondizvoti kupinda ubude nepapishapisha same ndobudawo mudamba ndomugara pa-N13 mudamba futi saka rega ndikupe ngoma ndima challenge saka Sang D ndounotanga 8 lines then ubva pindura dzako 8 lines takuita zvekuvhura ndandi panapo imash west mash best unongondudzoti ari kubata ngoma wacho chaichai ndeupi apana paPlatinum FM right on the beat street vibes rhythm pinda tone